Nasi ndine ngano inonakidza chaizvo. Garai pasi titerere. Ngano yedu yanhasi inonzi tsuro nehuchi hwatsere. Tsuro nehuchi hwatsere. Tsuro nehuchi hwatsere. Kune nyika inowanikwa muziumbwa renyika dzose rinonzi iro Africa. Nyika iyi inonzi Angola. Munyika yeAngola iyi mune kamhuka kanofarira huchi kudarika dzimwe dzose. Kamhuka aka kanonzi tsere. Kwakanga kuine imwe tsere mune rimwe sango remuAngola. Tsere uyu aimora huchi kudarika mhuka dzose. Huchi hwake hwaive hwakatsetseka uye huchitapira zvekuti. Izvi zvaiita kuti dzimwe mhuka dzanga dzisingagone kumora huchi dzide huchi hwatsere chaizvo. Izvi tsere aizviziva. Nekudaro aiti kune wese aida huchi hwake. Mese munozviziva kuti huchi hwangu ndihwo hunotapira kudarika humwe wese. Naizvozvo, kana muchida huchi hwangu, munofanirwa kundipa zvinhu zvakanaka kuti tichinjane. Sekudaro, nekuti huchi hwatsere hwaitapira zvechokwadi, uyezve huchi muAfrica hunoshanda semushonga. Mhuka hadzina kupikisana natsere. Dzaiuya nezvinhu zvakanaka kuzopiwa huchi. Vamwe vaiuya nechibage, vamwe nezviyo, vamwe nematombo anovaima. Tsere akapedzisira ave nezvinhu zvakanaka zvakawanda. Mhuka dzanga dzisina mhosva nadzo. Kashamwari kedu kekungwarisa nemusikanzwa Tsuro Magenga kakanga kasingade kushanda vanhu. Naizvozvo kaishaya zvekuchinjana nevamwe kuti kawanewo zvinhu. Asi zvakangodaro, Tsuro kaida zvinhu zvakanyanya serekwana. Tsuro ainyanyoda huchi hwatsere. Mhuka dzese dzaingoti, kana usina kumbodya huchi hwatsere, hauna chawati waita. Tsuro kakazama kuenda kune dzimwe mhuka kunokumbira huchi, asi dzese dzakaramba dzikati, isu tose takaenda kunochinjana natsere. Takamupa zvedu zvakanaka kuti tiwane huchi uhu. Iwe Tsuro, unofanira kuenda kunotorawo hwako huchi kuna tsere. Tsuro haana kuzvifarira izvana, asi huchi aihuda chete. Nerimwe zuva, Tsuro akaona tsere achibva kunomora huchi. Akadaro Tsuro. Ndiri kuda huchi hwatsere nini. Ndoita sei kuti ndihwane. Sano rakabva rapinda mumusoro maTsuro. Kakabva kamhanya kupinda musango. Kakanotsvaga madota. Kakatsvaga madota nemadhaka. Kakabva kazvizora pamunhu apa nemumusoro. Tsuro kakabva kaita sekasekuru. Kakabva katsvaga chimuti chekufambisa setsvimbo.
Munhu wese anoziva kuti tsuro dzinomhanya zvekuti kudarika mhuka dzese. Naizvozvo, tsuro kakamhanya chaizvo kusvika kare kumberi mberi kudarika tsere. Kakabva kanomira padivi penzira. Tsere ave kusvika pedyo. Tsuro kakabva kakotamira sowana, kakatanga kubvunda sekachembere. Kakatotanga kufamba kakazembera tsvimbo sekaharawa. Tsere ave pedyo. Tsuro kakabva katanga kukosora. Kanga kasina chikosoro zvechokwadi. Asi kaida kuti tsere afunge kuti kaive katsuro kaharawa kari kurwara nechikosoro. Kakakozora. Tsere paakasvika pedyo, akaona katsuro harawa kaita senge kaitadza kufamba uyezve kaine tsvimbo kachikosora chaizvo. Tsere akakanzwira tsitsi vana. Sezvinoitwa nevana vemuAfrica, tsere akamhanya kunokabatsira. Masore seiko naisekuru tsuro? Tsere akamoresa. Tsuro paakanzwa izvi akavhara. Kakaziva kuti tsere akanga ave kufunga kuti tsuro iharawa zvechokwadi vana. Kabva kachinja izwi kuti riite sekunge rekaharawa. Riya rinodedera riya. Wakadiniko nai muzukuru tsere? Oh, waita hako nekumira kuti undibetsere ini nemhuri yangu. Tsuro kakadaro. Mhuri yenyu? Tsere akabvunza achitsvaga mhuri yakanga ichirewa nasekuru tsuro. Haana mhuri yaakaona. Ongu, tsuro kakapindura. Mhuri yangu. Vari kurwara vese seni. Tose tine chikosoro chiri kurwadza. Chatotitadzisa kuti tifambe tose pamwe chete. Ndiri kuzama kuti ndimhanye kumberi kuti nditsvage rubatsiro, asi chikosoro ichi chiri kundinetsa. Munhu wese wemuAfrica anoziva kuti huchi inyanzvi pakubetsera nechikosoro. Ndiko kusaka tsuro kainyepedzera kukosora. Tsere paakanzwa nyaya yatsuro akanzwa tsitsi. Ndine urombo nezvamataura izvi sekuru tsuro, akadaro tsere. Chikosoro chirwere chinorwadza, asi maita rombo rakanaka chaizvo. Nekuti ndine mushonga unova nyanzvi chaiyo pakurapa chikosoro. Ndine huchi, kwete huchi chete, asi huchi hwemandiriri mudonho rese. Garai apa sekuru, ndikupeiwo. Tsuro kakafara kachinzwa izvi. Zvakanga karonga zvakanga zvichibudirira. Kakagara pasi kakapiwa huchi hwekudya ipapo nehuchi hwekuchengeta. Tsuro kakadya huchi vazukuru, kakananzvirira zvigunwe. Huchi hwainaka iwoyo. Tunzeve twakamira kuti twi. Tsere akamupa nemvura yekumwa. Pakakapedza kakati kuna tsere, muzukuru wangu ane tsitsi, ko mhuri yangu vanofanirwa vakaomerwa munzira kumashure uko. Ndinokumbira uvadetserewo. Inini ndaneta uye ndachembera. Tsere akanzwira tsuro tsitsi. Hapana chakaipa sekuru tsuro, tsere akapindura.
Imi michigarai apa. Ini ndo manya kumuri enyu. Ndichava pao huchi. Tsere, akabva amhanya vana kuenda kunotsvaga mhuri yatsuro yaakanga audzwa nezvayo. Tsere achingobva, tsuro kakatamba kachifara. Ndakangwara, ndakangwara, ndakangwarisisa, kakaimbirira. Kakabva kamhanyira musango futi vana. Kakati tande, kakananga kumberi kwa tsere. Pakakaona kuti kadari katsere, kakabva kabuda musango ndokumira padivhenzira. Kakabvisa dotaria nezvese zvakanga kaisa kuti kaite kunge harawa. Kakabva katora mashizha, kakatswanya. Kakazvizora muviri wese zvitswanya tswanya zviya kusvikira kaita ruvara rwemashizha. Kakabva kamirira tsere kachikosora. Tsere akamhanya kwaari. Moro hanzvadzi tsuro, tsere akamhoresa. Ndaona sekuru vako pamberi apo vandiudza nezvechikosoro chabata mhuri yenyu. Idya huchi uyu. Tsuro kakadya kakananzva zvigunwe. Tsere akakapa mvura yekunwa neuchi hwekuchengeta kuti adye kusvikira apora. Idya hako hanzvadzi tsuro, akadaro tsere. Uchapora nekukasika. Ukafambisa uchabata sekuru vako. Vandaona pamberi apo. Tsuro kakafara nechemukati. Kakamirira futi kuti tsere aende. Ndokubva kasimuka. Kakamhanya futi zvakare kuenda kumberi. Pakakange kave kumberi, tsuro kakabuda musango. Kakapukuta ruvara rwemashizha ruya. Ndokubva kaisa ruva parutivi rwenzeve nechepamusoro. Kakabva kaita kunge mukadzi. Tsere akasvika painge paina tsuro. Kazwai mai tsuro, tsere akakwazisa. Ini ndinonzi tsere, ndauya kuzokubatsirai. Tsuro kakanyepedzera kukosora. Ndokubva katanga kuzama kutaura nekazwi katetetete kunge kechikadzi. Kakakosora. Ii, maita basa asikana, kakapindura. Ini nemhuri yangu tatambura nechikosoro ichi. Tsere akanzwa tsitsi zvakare ndokupa tsuro huchi. Asi tsere akaona nechepanzeve patsuro vana ruvara rwemashizha ruya. Tsere haana zvaakataura kunyange zvakamunetsa. Akangopa tsuro huchi ndokubva afamba kunotsvaga imwe tsuro yemhuri iyi. Tsuro akamhanya zvakare kumberi kwatsere nemusango ndokubva arasa ruvariya. Kakabva katora masora akareba ndokugadzira chipfekwa chemuroko. Kakabva kamira zvakare parutivi rwenzira. Kadumbu kakanga kati shutu kuzara nehuchi. Asi tsuro kainakidzwa nokunyepera tsere zvokuti kakanga kasisade kuregedza. Kakabva katanga kukosora zvakare. Tsere akasvika, asi paakanga opa huchi kune tsuro iyi, akaona zvakare ruvara rwemashizha aye panzeve patsuro. Panzvimbo imwe chete yaakanga aona pane tsuro yaakanga abva mukupa huchi. Asi nguva yese iyi, anga achipa huchi hwake kune tsuro imwe chete, akazvibvunza.
Kana kuti muri yese yetsuro idzi yaive neruvara urwu panzeve. Izvi zvakatambudza Tsere, akati regai nditeye. Akadonhedzera kahuchi paye paive neruvara rwemashizha panzeve yatsuro. Tsuro kari pakati pekudya huchi. Tsuro hapana chakakambonzwa. Tsere paakabva, tsuro kakamhanya zvakare kunomirira Tsere kumberi. Kaifara chaizvo nekuti kaikwanisa kunyepedzera kuita baba tsuro, gogo tsuro uye baba munini tsuro. Kaida kunyatsopedza huchi hwese hwatsere. Kagoratidza kuti kaive kakangwara chaizvo. Kakabva kawana mashizha matema musango. Ndokubva kazora paziso rerudyi. Kakamirira Tsere panzira zvako. Pakakaona Tsere ave kusvika, kakabva katanga kukosora kuya. Tsere paakasvika vana, akanyatsotarisisa tsuro. Akaona kuti tsuro iyi, kunyangwe yaive neziso dema, yakanga yakaenzana muviri nedzimwe tsuro dzese dzaakanga aona kumashure. Kazwai baba tsuro, Tsere akakwazisa. Kazwai amai, tsuro kakadaira nezwi gobvu kunge rababa. Kakabva kakosora ndokubva nzeve dzatamba tamba vana. Tsere akaona kahuchi paruvara rwemashizha sezvaakanga aisa patsuro yaakanga aisa kumashure. Tsere akabva aziva kuti yaive tsuro imwe chete yakanga ichinyepera kuve tsuro dzakasiyana. Akanga achibirwa huchi vana. Zvekare tsuro iyi yairatidza kuti yakanga ichiri kuda kumubira. Tsere akafunga kubvunza tsuro ipapo atsamwa, asi akafunga kudzidzisa tsuro iyi chidzidzo vana. Baba tsuro akadaro, ndaziva kuti muri yenyu yese ndingaibatsire sei. Ndave kukutorai ndoenda nemi kwandinochengeta huchi hwandisingape vamwe vose. Huchi ihwohwo huchakurapai, asi ndinofanirwa kukuvharai maziso uye ndokusungai mbira dzakondo, nekuti hamufanirwe kuona kune nzvimbo iyi. Tsuro kakafara vana kachinzwa izvi. Kakafunga kuti kakangwara chaizvo zvekuti kakange kave kutopiwa huchi hwaisadyiwa nevamwe vose. Ndisunge, tsuro kakafara, ndisunge mbira dzakondo. Tsere akamusunga akamuvhara maziso nemashizha nerwodzi. Vakafamba chinhambwe, tsuro kachingoti tasvika here, kusvikira Tsere azosunungura tsuro akamubvisa mashizha kumeso. Tsuro akanga akatarisira kuona murwi wehuchi vana paakavhura maziso, asi akakotyamara achiona akakomberedzwa nemhuka dzakawanda iye ari pakati. Akatya achiona nyuchi dzakawanda dzichibhururuka pamusoro pake, mhuka dzese dzaive dzakatsamwa. Kumberi kwake kwakabva kwauya mambokadzi venyuchi. Vakadaro, tsuro haunzwe iwewe, wasarudza kunyepa kuti ube huchi hwatsere shamwari yedu. Unoziva here kuti Tsere uyu anotishandira zvakadini kuti timpe huchi uyu? Iwewe woshora basa ratsere kuti umunyepere, umubire, nekuti une nungo uyezve hauna basa nekurwadziwa kwevamwe. Zvakaiipa izvozvo.
Hongu, zimwe mhuka dzese dzakadairawo. Zvakaipa izvozvo. Isu hatitendere hunhu hwakadaro, mambokadzi vakadaro. Hatidi mbavha, vanonyepa, nevanobira vamwe. Tese tinofanirwa kuzvishandira. Tsuro, kumbira Tsere ruregerero. Uye uchamushandira kusvikira zvaienzana neuchi hwawaba. Tsuro hakana kufara nazvo vana. Asi Tsere ane uchi hwakawanda kauyu, kakanyunyuta. Ave nezvinhu zvakawanda zvaanopiwa kuchinjanisa neuchi. Asi imimi munoti tinofanirwa kugovana ka. Ichokwadi, mambokadzi vakapindura. Asi pakadai tiri kutaura nezvekutengeserana. Saka zvakasiyana nekuti Tsere anodawo kupiwa zvinoenderana neuchi hwaanoshandira. Saka anoda uchi ihoyo, anofanira kumupa zvinoenderana nawo. Ikodzero yaTsere kubvumirana kana kuramba paanotengesa uchi hwake. Iwe Tsuro, hauna kodzero yekufungira kuti Tsere oita sei nawo nekuti akaushandira pachokwadi. Zvakangodaro vana, Tsuro haana kuzvifarira izvi. Akatarisa mhuka dzose dzaivepo, akafunga kuti anokwanisa kumhanya agodzitiza dzose. Hapana aizomumanikidza kushanda. Kakabva kati kwako, ndokutanga kumhanya kachitiza vana. Asi kasati kaenda kure, kakanzi nyenu nechekumashure. Kakachema vana, kachibva kamira. Ndipo pakakayeuka kuti pakanga paine nyuchi dzaibhururuka. Dzakakakomberedza. Tsuro kakatya zvekuti kakamira panzvimbo imwe chete. Kakatya kurumwa nenyuchi, kakatya kungachurwa. Ndokumbira ururekerero, ndiregererei, Tsuro kakachema. Handichazviite. Ndichashandira Tsere kusvikira andiregerera. Naizvozvo, Tsuro akadzidza chidzidzo chikuru kuti asabe, asanyepe uye aremekedze basa revamwe. Ndipo pafira sarungano. Tosangana mune chimwe chikamu neimwe ngano pano pa Jungle Tales. Bye bye. Ngano yedu yanhasi inonzi Tsuro nehuchi waTsere.